azvipere mushe panguva ine vanhu voshamisika vachiona kuti aiwa takutosvika aiwa pana 31st of March vanhu vosangana nezvakadai. Sanapinda mashoko ekubuda nyoko pana official press statement. Nobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda official statement noburitswa aiwa neZimbabwe mubuda nyoko muchinzi termination of service in the defense forces and as commander the Zimbabwe National Army and reassignment as cabinet minister. In terms of section 216.2, command of defense forces as read with section 340(1)(f) of the Constitution of Zimbabwe and section 115, commander-in-chief prerogative of the Defense Act in his capacity as such and as commander-in-chief of the defense forces is relieved and retired. Lieutenant General Sanyatwe from the Zimbabwe Defense Forces and as commander of the Zimbabwe National Army with immediate effect. And in terms of section 104(3) of the Constitution, appoints Lieutenant General retired Sanyatwe as Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture with immediate effect. Ndomashwa nomudanyi panapa vanachiti aiwa zvakaoma mnangagwa ndiye akupinda ipapo mira semusoja Sanyatwe ndiye akaprofita apo mashoko ari panapa vanhu vachishamisika vachiumuka vachinzwa nhau yakadai kuti aiwa mutungamiri wenyika aiwa panguva inoi oritaisa ofire Sanyatwe and the worst part oniswa aiwa ku sports and recreation chinhu chashamisa vanhu and people now they are sure kuti aiwa panguva inoi zvinogona kuzorwadza manje vachinge vakuchiona mwana wemutungamiri wenyika panguva inoi ava kuapointiwa akutora aiwa chinzvimbo ichi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Endai mucomment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.